Ladies and gentlemen, information ndasangana nayo nhasi panapa. I'm in a good mood because zvinhu ndisandabudisa ndotangana nombogara pasi ndomboweya because mimi vamwe muri kuzokomplaina kuti zvimwe zvauri kuuya nazvo panapa zviri deep vamwe vari kuti tiri kuzonetsana nenyaya yezvinhu izvozvo vamwe vari kuti tiri kuzodivhaidhana, but today I'm in a good mood da kuti tingozivisana nyaya dziri panapa. Vamwe vanenge vachinditi kuliye nduri ndururani, vamwe vanoita zvakasiyana siyana. Aina handizozivo zvangu zvine zvakwamuri, but ngoma ndiyo kana uchizoti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane, right? Nyaya iripo ya Comrade Nyokayemabhunu, mamirire yakanyatsoita. Comrade Nyokayemabhunu, nyaya dziripo manje dziri mukoti ko zvinezvi i2 dziripo dzavari kuningirikana. Macases acho maviri ndo nyaya dziri kunyatsonetsa. So nyaya yekutanga nyaya documentation yavo kunzi vakabatirwa mapepa, ndo nyaya yekutanga. So vabatirwa mapepa vakabva vanosangana ikoko kwanga kwakaiswa imwe nyaya iri kunzi ye warrant of arrest yanga yakaiswa neCampton Park Police Station, ndo yakabva yanoisa nyaya yacho. Saka kundi nyaya dzakabva dzasvika dzikanoita 2 iri kunzi yanga yabva nedocket rekuInterpol pachinzvoni vari kutaura kuti zvoni Comrade Nyoka vari kudiwa kuZimbabwe vakasiya vavhara munhu nyaya yestate. So nyaya yacho imanje Interpol haingomhanye kungotambira zvinhu ingoningirina nyaya yomanyopasiswa kana zviri kuenda nemachannels chaiwo because manje daona kuti nyaya yacho haisi political persecution here. Saka yobva yatariswa yoonekwa kuti nyaya iyi haisi political persecution kana kuti chichi, but panyaya yacho after tazodiga deep zviri kunyatsoitika panapa ndezvokuti izvo zvacho pari kungorwa mashortcut zvokuti ndosaka the last time zvigananda zvakatadza kuuya mukoti kuti zvinge zvichiningirina nyaya yazvo zvakangopa mastatement. I don't know, maybe vanenge vatigadza timboenda tinogadzirira because nyaya hombe iri kunyatsoitika panapa pari kunzi munhu ari kuchimhanya ari kukonzeresa ari behind nyaya yese yekusungwa kwaNyokayemabhunu nekuzoshungurudzika kwese kuri kuitika ndi Sean Mnangagwa. Sean mwana waMnangagwa ndiye ari kunzi ari kuita izvozvo, ari kutry by all means kuti akaona munhu wezera rake wechidiki ari kuda kufaitana nababa wake maybe anongobuda ngoti daddy ndondo ari takaenzana mirende tunoita se ndinopedza nemunhu iye. So nyaya yacho iri kuitika, if you still remember kuZimbabwe kwainzi kwanga kwakauya youth leader uya. So pakuuya kwa youth leader uya ari kunzi akaofwa $50,000 ndo mari yanga akaofwa youth leader weANC ari kunzi anga akaofwa $50,000 kuti akwanise kunge achinoita zvinhu izvozvo zvakanoitika kuti avabatsire because ndo vanhu vacho vanenge vakagaina ground muSouth Africa. And I don't know why maopposition ndine muno vanga vasina kuinzwa nyaya yacho, shoko ranga risati rasvika, but iko zvinezvi patava kwakumapena. And you know most of this information tanga tisati tada kudzibudisa, but we all know kuti Comrade Nyoka vari kuappear mukoti mangwana. That's why takuchi bvondora takuita tichichinja magia tichibudisa nyaya dzimwe dzese dzatinenge tichinzwa. Saka this is the situation, ndo pane nyaya yacho iko zvinezvi. Nyaya Sean Mnangagwa ndo chigananda, you know mari yacho kwavari is just something, mari diki votora youth leader vanzi 50,000 iyo, you know kuti it's a lot of money kana ikazotranslatewa ikanoiswa mumarands avo inenge iri mari yakawanda. Ende mari iyo iri kunzi yakatambirwa yakatorwa ndo nyaya iri kunyatsotaurika manje pari kunzi mari yakatorwa, but zvinhu izvi hazvina chekunyatsoita neZRP because munhu vari kungoshandisa political persecution zvongodzvanya munhu muchinyararire muchiwande like vakajaira masystems ekuZimbabwe kuti ukangonzi ninga asungwa motisai kutiresa kuti alright muri kuti munhu ari kusungwa munhu anenge natadza mhosva yake ndei iri kutangira papi chizoenda nepapi chii chakanyatsoitika chii chakanyatsotora nzvimbo those things. Saka iko zvino zvindosaka uri kuona zvigananda zvekuti zvakangonzi paprindwa nyaya yekunyeba pakanzi paprindwa chitupa chake pombogara papazomubvunza ko embassy mimi muri kuita seko makupinzwa panyaya because those guys vanhu kuti vanenge vane maconnections vanongodza munhu ari kuembassy tauda iso vanenge vagadzira mates dzavo, but imates dzine kumhanya mukati, imates dzisiri straight ndosaka zvinhu zvazviri kuzongonobhaizika vobva vanotisa. But apa tamirira kuti tione kuti what are they going to do. Vari kuenda here futi kunoprinda chimwe chitupa chekunyeva since zvitupa zvechokwadi zvaapo, zvitupa zveComrade Nyokayemabhunu zvaapo paposition, but nyaya iri kunyatsonetsa malawyers vari kumirira Comrade Nyokayemabhunu after vagara pasi kuti vanyatsoona kuti alright ponyatsoitwa sei mhosva yaComrade Nyokayemabhunu chaicho vari kunzi vakasungirwa ndei kuti vazokwanisa kunyatsodefenda. Unozoti lawyer kuti aende anoda kunyatsotora nyaya yese onyatsokuidigesta nyaya vanayo vakainzwa, but kuti uchinyatsoidigesta kuti unyatsopinda kuti aiwa idzi nyaya idzi tinoidzi defenda so
nyaya yekuchazonzi comrade Nyokayemabhunu vakasungirwe hapanyatsorina, ndo pari kunyanyonetsa futi ipapo hapanyatsorina nyaya inyatsozikanwa kuti comrade ava vakasungirwa chii. Zvingori pachena muri Zimbabwe kuti zvingori zvepolitics, zvingori zvinhu zvematongerwo enyika. We all know, tozviziva kwatona vatoda so vakomana vacho vatoti ningiri ndiwe chidika ari kunetsa, uya nepotential yakawandisa, akaramba akadai so nepesi ari kufamba nayo nefollowing yaari kuwana anoti kudubura at the end of the day. Saka vanobva vangosumuka vachida kufadza ana baba vavo. And a lot of people are afraid of Mr. Sean. Sean manje anobva anoita general obva anodai so, which is a lie. You know, my soldier is not, they are not that cheap. Zokuti vangasiya Sean achinzi anojambira maranks. Ane rank yake anayo, but zokuti achazongojambira maranks opaita iye mukuru wemasoja. Pane mufambo muri Zimbabwe atidi kunyeberana ipapapa. Ende pane mufambo kudaro, nguva ndo isiri kuside kwavo, nguva ndo iri kuvadya, because baba vake vari kunzi do something, itai zvinhu kuti zvifambe, itai kudai so, balance zvinhu, itai kudai so. Iko zvino zvavangoti vakangotsurwa vakuda kusorovha nyaya dzacho nekurova. Unoona kuti iko zvino zvipanzi ningi ndiye ari kunetsa, monzwa kuti ningi uya abatwa arohwa, ningi uya abatwa asungwa, ndo pari kunyanyonetsera vanhu vacho ipapo, ndo pari kunyanyonetsera vanhu vacho. But munozviziva haisusu togara tiri mumastreets, togara tiri mumastreets kunge marobots tichifambira nyaya dzese dzinenge dzichiitika semunhu kuti ndinge ndisina nungwe kuti nditsvage ndinogona kunge ndisina kunyatso explainawo zvawanzwisisawo, but zvinhu zvokungoti ndatraya kusefa zvinhu zvakawanda nekuti kune mamwe mashoko amuri kuzochema kuti iyi information wadi wamboimira tichanyatsotaura kuti chakanyatsoitika mabikirwo enhingirikini yekunhingirikini chii chakanyatsoitika kuti pazonzi pari kugadzirwa warrant of arrest iri kubva neuku, tichanyatso explaina in detail. Tinombommirira kuti tione kuti koti yacho ichafambiswa sei. Kana zvazofambiswa kudaro, I promise todzoka tinyatsowonesana kuti chakanyatsoitika ndechekuti zvakanyatsofamba so kuti zvisvike pazvakanosvika ipapa, because unongoona kuti kwasvika kwaendeswa rimwe renhingirikini rewarrant of arrest yakutonzi munhu ngaatotsvagwa muno munhingirikini macho. Nyaya idzodzo inyaya dzekuti hadzisi nyaya dzekungotamba nadzo, because takatarisa munhu uyu comrade Nyokayemabhunu, most of the time those people warrant of nhingirikini vane macases avanotora vemainterpol kuti vazonzipakiswa warrant of arrest. Nokuti tumwe tumacases ukunzi arikunzi akavhara munhu stand akazodai akadai vopedzisira vari kuti munhu wacho akavhara stand vari kuuya vane chavo chitupa, anonzi ningi vanga kuyanza, anonzi Jeremiah, mazita ekuchechi, mazita ezvinhu zvekutoti hazvisi kumecha, hazvisi kulinga nezita rake. Vazodai so vamukoti vakunzwa kuti zita rakasiyana, ivo vatoraiwa iri ndiro, vakuda kutopa munhu zita ravo ravari kufungaira. Saka kuona kuti apa zvakuitika mari yaikuti ichidzosereka haichadzosereke. And if you still remember madays adarika ayo, pane zvinhu zvaimbofamba zvichitaurika mumastreets esocial media, masocialites mamwe muSouth Africa vanga vakutofamba uchiti tikutsvaga this man, kureva kuti ndarageza anga kutotsvagwa kutonzi ari kunhingirikinawo futi anga akaiswa pale napo. Asi inini nyaya yacho hombe iyese pairi apa yandiri kuona kuti chazoita kuti pazonzi pari kuda kunotsvagwa iye Nyokayemabhunu, vomubata voita sei, vanenge vatsvaga information. Unongoziva kuti kune vanhu vatengesa vapere vanogona kuti ningi ndio kumarend kwangu, vobva vatengesa like maZimbabwean matengesi in nature ndo zvinotoitika. Ari kumarend kwangu like what they were trying to do pana mudarageza kuti vaoffer mari kuti anenge amuziva kwaari tomupa mari yakadai so. That's the same situation. So Nyokayemabhunu takazvitarisa inini kubatwa kuti vaida kunyatsomupina kuti vazive kuti Geza ari kupi, ndosaka vari kumuda nemaziso matsvuku kuti uya auye kuZimbabwe anyatsosvika achinzi adzorera nyaya dzake. Vanenge vachida kunomudzvanya. You know kuti maCIO aya vakanyatsowana mukana wekuti vasangana nemunhu vanomeka sure kuti vanosvina munhu, kumusvisvina kusvika information yese yavari kuda kuwana pamunhu vaiwana. Ndozvo vanenge vachingonyatsoda chete papa. Ende panosvisvinwa achiitwa zvese izvozvo amumbozvione mufunge, ende machances enyu ekuudzwa anenge ari kure. Ndo zvinhu zvinenge zviripo. Saka muri Zimbabwe ndangoti ndingoyo then nyaya metizhin ndoweka nyaya yekumbemedza tinge ndaweka nyaya apa zvekuti manyatsonzwisisa. But there is something that I want to tell you, there is something that I want to show you ndisati ndaenda. But first of all, rekedza ndingogara ndakuzivisa mukana, kune vanhu vari muSouth Africa vari kushuvira kuregister macompany but vasina mawork permit kana kuti mastudy permit. Paita mukana panapa, pane vanonzi mukoma Owen veEducation Research vanoregister macompany evanhu usina work permit, chinodiwa chete valid passport.
So pakuregistera kwavanoita vanhu vakuvhurira neFNB business account wakukwanisa kuita madhiri akasiyana siyana, matransaction nemainternational nemalocal. Even if you are outside South Africa vanokwanisa kukuregistera futi company uri kwautori ikoko. Chinongodiwa chete kungotaura navo panhamba dzavo idzo, votokuitira vokuudza kuti paridiwa chakati nechakati nechakati, votokuvhurira vokusendera zvinhu zvako kwaunenge utori ikoko. Chinongodiwa chete apa dzango phone number idzo dziri apa kuti uzitore uvafonere utaure navo vakuitire, nekuti zvakachipa chipa. Hazvisiri zvinhu zvekuti tingaswera tichingoramba tichingoudzana tichingoremaindana kuti ngirinai, because tikada kuudzai price havazorare makuraswera muchitaura muchivabvunza maprice. So ndo ngirinai iripo. For now I want you guys to listen to this audio. Pane zviri kutaurika panapa, mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Kana mchinge mune zvenyu zvekutaurawo futi munokwanisa kusenda pane namba idzodzi dzendini ndakaisa pa screen, mutaura zvamunoda kutaura zvacho, ndo vatazozviisa pa channel yenyu chivhitivhiti chisina favor, chivhitivhiti chisina fiye. Mamuka sei vanhu vaMwari, tinokutendai nokutsigira nhingikiri yenyu iyi, chivhitivhiti chenyu ichi kulendi. Ndiri kuda kuti nditaure mashoko mashoma hangu asina kunyanya. Ndiri kunzwa kuti vanhu vakawanda vakuchema kuti sei vageza vasina kusumudza muromo pana Nyokayemabhunu. Chekutanga ndechekuti Nyokayemabhunu ari mujeri, akasungwa muusungwa. Ndo pandakabva ndaona kuti baba vageza is a politician, nokuti kukomenda kwavo kwaitokwanisa kana kutokanganisa, kukomenda kwavo kwaitokwana kana kutokanganisa maitongerwo achaitwa mwana uya mujeri. Handi muri kuona izvozvi nokuda yatinoti verbal diarrhea ina mutsvangwa. Handi makanzwa zvaaitaura achiti South Africa inotoona sevamwe vayo, takarwa tese hondo, zvinotoreva kuti vanga vachitori namatoksi. Saka deno baba vaya vakangosumudza kuti tinoda kuti utongwe zvakanaka, ende kana tinoimba kuti uchabuda, zvaitovhiringidza. Zvavakatoita izvo zviya ndokugona, nokuti Nyokayemabhunu achiri muusungwa. Hachirevi kuti havamudi, ndoda kutaura chokwadi, ndiye munhu akatobatikana chaizvo nokusungwa kwakaita Nyokayemabhunu. But vakachengetedza, kuchengetedza chaizvo kuti handimbofi ndakataura pamusoro paNyokayemabhunu, kwete kuti handimudi, asi kuti vaitozotapwa muromo, nokuti paunenge wakutaura kuti Nyokayemabhunu, uchamutaura Nyokayemabhunu, tinoziziva kuti uchabuda, tinoziziva kuti hauna mhosva, tinokanganisa matongerwo emunhu. Zvavakatoita izvo zviya kunyarara ndokugona kukuru kwavakaita ikokuya, kunyarara ndokugona kukuru kwavakaita ikokuya. Tanjikumbira maZimbabwe, ngatirambei takabatana. Ichi tichachikunda chinhu ichi, tiri kutochikunda. Tichachikunda tese. Mukafunga chaizvo, mukafunga kuti Shoni Mnangagwa anonzi akakwira ndege achigara muhotera achida chete kuti ndinoda musoro waNyokayemabhunu kuti zvifambe, kuti zvimufambire chaizvo. Zvakaoma zviri kuitika izvi. Tiri kuzviziva kuti Nyokayemabhunu vari panguva yakaoma, asi kuti vageza vazvitaure, chokwadi zvaitozovhiringidza chaizvo. Ndofunga muri kuona kuti pane vanhu vaitotsvaga information panapa vachiita sevanhu vari ku31 movement yavageza. Ari pai chete toda kuziva kuti ari pai. Unozviona kuti munhu yei uri pai pakuita sei. Kuna vamwe vanhu vaitotaura futi zvivachiti vageza chirongwa chenyu ichi handifungi kuti chinobudirira, nokuti madzimai hatisi kuziva pamunenge makavaisa kuti ramangwana ramadzimai rinenge rakamira sei. Vanhu vaMwari, demambomira kufunga kwakadaro. Kuna mumwe munhu aitombodaro, mudzimai aitombodaro ane chivhitivhiti chake ipapo, achiti ndoda kuziva kuti madzimai anenge akamira sei. Kopo waimbotaura iwewo uchiti vageza, musarega Mnangagwa achidzoka. Wanga watova here nepurani yokuti madzimai achaitwa sei mumovement iyoyo? Aiwa, ngatisakonfyuzwa navanhu vamwe vari kushanda pasocial media. Vanhu vaMwari,
vangikiri vageza vanotozviziva zviri kutovabata mwoyo. Manje ndakuona kuti vamwe vanhu vavo havazodii havana kuzotaura so kutaura kwavangoita mashoko nokuti unenge une munhu wauri hauzongogumiri papo unozogumira pamba kuti zvichabuda zvakazodai nokuti muri kuzviziva kuti mari dzakapaswa mumaoko avanhu vakawanda, mabrown envelopes iwaya akapaswa kune vanhu vakawanda vachingoitira kuti vawane nyoka yemabhunu. Saka nyaya iyi inyaya iri tense, saka vakaisiya. Hachide kuti havamudi nyoka yemabhunu, ngatishandei tese kuti tibudirire muchingungundengu ichi maita zvenyu.